nyairipo murura ngekuti iwe wagara pano nguva yakareba. Waane 5 years usina mwana pano. Zvinorevenyi zvakadarozvo. Ndingachengeta here ngoma isikabariwo? Ndokuchengeta kusvikira riini murura ndichikuchengeta pano iwewe? Kuti zvirizvo zvimamakeup zvako izvozvo zvounoise kusu, ungafunga kuti inini ndinganangise makeup yako ndichizive kuti kunode kubarwe munhu wendinotengura? Ha, chinondifadza chii? Chii chiri kundifadza pano? Kufadza kuroti kufumira mangwanani unoise makeup uchiite zviro zvako zvinoshamisira, zvinotaure chirere? Uri kude kuroorwa kana kuti uri kude kuende kumusha kwako? Ha, unode murume here pamusha panenge? Saka mimi muri kuti makeup ndo iri kutadzisa kuti ndiite mwana. Makeup yako younoita iyoyo iyo, saka wakachizozwi ndimubaba mukuru, regera tione tipaone kuti pakamira senyi ipopo apo. Saka bambo mukuru akakudaro. Iwe wekutaura kuti unomboona sei kana mubhuraketi mwemwana wangu, kutaura kuti mwana wangu haasi mudzichiro, muzukuru wangu haasi mudziere chiro chake? Unopenga iwewe. Iwewe chihure unacho uri kuhura iyo kabva chiuya hako nemimba younouya nayo wechinyengwa hako auti wouya naye wondipa mwana ananda ndinondotambira. Mbuya, chihure chamuri kutaura ndechiduko? Chihure ndicho chinokupa, chinokuite kuti usabara. Kudai kuti wanga uchibara iwe, kudai wanga usina chihure waibare mwana. Waibare mwana pamakandona ndakamira. Gore riya ndakakuona wakamira, chihure chemwaiita paya paya. Mwanga muri kundohura muri ipopo. Aiwa, izvozvimwe zvese zvamakutotaura ratoo dhirama mbuya. Hapana, handimbotauri dhirama, ndinototaure zviro kwazvo zvekutaura kuti chihure chakadaro. Handichiti murume wako waani wakadaro, ungade zviro zvakadarozvo. Handisati ndagara naye pasi. Imi munoziva sei kuti ndine dambudziko racho? Iwewe ndiwe une dambudziko iwewe. Mwana wangu uri fresh, muzukuru wangu i fresh chaiko. Asi dai akanga asingandideka ingadai angandichienda zve. Uchatokuti enda, uchaita kuti enda, ndokuti hatingagari nezviro zvakadai. Imimi ndiri makutomufuma sisu tiri kutowirirana. 5 years tichinogara nemunhu usikabari mwana? Oraiti, hino chendinode kuda ndokorerwe kubare mubata wamwana pamhako pangu pano, ndokorerwe kubate mwana pamhako pano. Chinondifadza chinyi pauri iwo? Ndinofara ngei? Handina chinombondifadzaba. Chendinotofara ndicho ngechokuta kuti iwo get move uende kumba kwako totsvake umwe munhu uri nani unobare mwana. Haikona iwewe, geti muvhu chekuti Mwari vachatirangarira chete. Mwari vachatotirangarira nemwana wacho wamuri kuchema iyeye. Nguva yaMwari ndo yakatongokosha. Hapana nguva yaMwari apa. Nguva yaMwari dai waiziye kuti kuna Mwari wanga usikaiti chihure ba. Waiziye kuti inini ngandiite zvakanaka kuite kuti Mwari andikomborere wechinamata. Mwari angambodihure rakadaro? Wokupe mwana iwo uchindohura mudondo muri kundohura wechipedza mwana wangu uri kusvika powo muzukuru wangu wechikotokose chiro chisina basa. Unofunga kuti unobetserei pamusha panewo? Chicho unobetsera chiri nane get move. Unofanirwe kuenda kumba kwako uende kuna abereke kuti munyari nemashai yenyu yekumusha kwenyu mwemboende koonekwe mashai yenyu yekumusha kwenyu. Chihure chakanyanya kwouri. Ina handichatombokudi pano kana zvetinokuona unondisemesa. Unotondisemesa, ndinosema maningi kuti mwana uchii unogarirei pano? Kana ndichikuona uchifamba muchiwanzi mwangu muno handidi nokukuona. Uri hure. Geti muvhu kumusha kwako. Kana murume wangu asandide panapa ashanditora unondidzosera kwaakanditora. Uchaziye zvani? Mukada kutaurwa ndinini nemi tinodanana hazvibudi mbuya, musandidaro. Ndodanana wakambowana naakadzi anoroora. Saka. Wakaroorwa ngemuzukuru wangu. Ndatopinda. Handirari nemuzukuru wangu asi chendinoziya ngechokutaura kuti iwewe ndiwe hure, inini kuite maninji akadaro. Iri yato mhaa kuda kuti ndashaisa. Wende kuende kwoone pakabva mai. Ndatoshaisa nomurume. Ndatoende kwoone
bakabva make zvinoita here uri kushaisha kureketa unozviita ndomashaisha kureketa urikuita iwe ndakutozviona mbuye unotoshaisha kutaura ah ndenge muri ndituka kuti hure hure ndakanyarara ah uri hure uri hure ende kumusha kwako muri kutorara nemuzukuru wenyu ndatozogona iwe ndimi muri kutorara nemuzukuru muzukuru wangu aone bakabva make ndosva muri kutoita saka ive muri ndizvirei ini ndaro kuti ndine murombo iwe unofanirwe kuenda iwe unofanirwe kuenda ofanirwe kugara pamba pano uri chiro chenhando uri marabishi uri marabishi unofanirwe kuenda bvudzi rino ngara ngara iye mwana wangu haazi kundyiswa muzukuru wangu wakatondyiswa